Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates. Nyaya yandinoda kukuudzai panapa iri kuitika ndeyekudai so. Imimi zvamuchazoitawo neinformation iyoyo zvinenge zvazvenyu. Ina ndakuuya kuti chii kana kuti chii, ndangoti ndingokuzivisai because munoziva kuti inini rangu basa kungokuzivisai zvinenge zvichiitika. So pane zvinhu zvachinja panapa, pane tuma changes mbijana when it comes panyaya dzezvinhu zvetraffic zvemuroad izvi. Pane tuma changes twakaiswa twakati wandei. Yanyanyisa kuti ndiuye nenyaya iyi inyaya yekuti zvoni ukabatwa muroad uchidhiraivha motikari yako usina license, mari iri kudiwa yefind yaakubhadharwa $20 chete, ndo mari yepatiketi. Muri kuibata nyaya vari kuti zvinhu izvi zviri kuitirwa kuti vadzikise rate corruption, zvinzi level recorruption riite riende down, ndo zvavazviitira. Saka vari kuti kana vakakubata uchityaira usina license, find yako yaunobhadhara i20. I understand kuti rate yacho yebribe hanzi inozodzikawo value yacho, vanhu vanodzikisawo value. Zvinhu izvozvo ndakazviona zvichiitika. Panga pasungwa certain guy, so ndakatonzwawo tsitsi, ndikupfura nepo ndikunzwa vakomana vacho vachitodhimanda $100. I was like, what, 100? Ndakati aiwa 100 yakawanda, sungwa enda navo, enda kumberi kwachiko uzonopedzerana navo kumberi kwavari kuda kuti usvike. But vanhu haukamu kuti munonzi muri kudhimanda $100 kumunhu. Corruption yekuita kudhimanda mari, it was too much. Saka iko zvinezvi yakunzi yepatiketi i20. Saka iwe ukatonzwa ari munhu ada kutokuudza, anenge ada kutokuvhara, ada kutokutsindira, zvachinjwa, zvadhakwa, zvinoudza kuti zvadhakwa tazvinzwa izvi. Ndo nyaya yatopo. But handisi kuti fambai nemotikari dzacho musina malicense, but ingori nyaya yekuti mungogara muchingoziva zvinhu zvinenge zvichingoitika, because mukuziva imomo zvine zvakawanda zvazvichatobatsira veruzhinji. Handiti kobva kwaita futi imwe iri panapa iyi ndeyekuti ukaona uchidhiraivha usina une provision, handitoziva kuti provision ini kwainodhiraivha nekwe isingadhiraivhi, hatingoti tuma 20 tututu dzinenge dzisina mutero dziya 20 mari futi. Kana usina kuregister, pana umwe anofamba nematrailer anenge asina kuregistwa, haizvo ndezve10 izvi. Kana mukasaisa number plate, kufamba nemota isina plate ye, panapa ndiri kuona pakanyorwa $10 zvekare. Ndo mari dziri kutaurwa panapa. Zvadzikiswa zvizhinji zvacho zvadzikiswa. Pane imwe futi yandaona iri interesting, chilist chacho chakakura, but I will try by all means kuti ndikwanise kunyatso siya link panapa monyatsoenda kunozviverenga mega pazviri zvinhu zvacho. Pane nyaya yekuti alright, poitika tsaona, handiti poitika tsaona vazhinji munonyanya kutiza kana paitika accident, right? Iyoyo manje iyoyo inotinetse nyaya iyoyo. Vazhinji unogona kutonzwa kana watsika munhu ubva watiza, iyoyo haina find kumberi, yakabva yato underline wabva yanzi court. Saka iwoyo utongozoti find yako yecourt, munhu unopedzerana kucourt, inenge ichida kutongwa kuti ionekwe kuti chii chakanoitika. Saka you must be very careful. Kuna vamwe vanhu vanonyanya kufarira kumhanya vaya mugara makazviziva izvozvo kuti chero ndakazodii iyoyo haifanira kutizwa. Uchiona kuti waita kana dambudziko kana kurovera mota munhu ubva watiza chaiko, koti futi hapana pekuti ungangonzi zvinhu zvakadaro zvingoitika. Kozoita dzimwe dzinenge dzisina mainsurance, it's an offense, but ndeye 10 iyoyo. Kozoita imwe ye fail to stop after minor accident, ndeye 20. Kana watadza kumira pamangoito waka accident kamukayake, refuse to supply name and address after minor accident zvekare, izvo ndezve 20. Zvabata vanhu vachari kutora mari. List racho rakakurisa. Anyway, muri Zimbabwe handisoda kunyanya kupedzera nguva, but ndangofarira kuti ndakwanisa kungoya nokuudzai skill randandiri kunyanya kuziva pakunyanya kuroverwa vanhu mari. Usina mutero tumwe tunyanya twacho twangoti ma 10 20 hapana mari yakadarika ipapo, ma 15 20 10 vadzikisa, hanzi vari kuda kupedza corruption. Saka mari kana dzacho dzikaita shoma, iwo panenge pasina need yekuti uswere uchiti ndiri kuda kugurawo mari yakati, because zvanga zvanyanya. Panotode nzvimbo dzatindoziva. Ndakambobuda ndichizvitaura panapa, ndichiti a friend of mine anga achindisendera audio achindiudza kuti pakati achitaura zvaanga aitwa, mistake 1 yaanga anayo ipapo
kana neniwo zvakandishamisa kuti saka vanhu vanga takatodhimanda that amount of money because anyway iyo ngatisiyani nayo, it's a topic for another day. Ngatisangane mucomment section mangu kana mapedza kuteerera something kaaudio kana toda kusiyira muchiteerera mozondiudzawo zvamuri kufunga in the comment section. Munhu achiri kuda ZANU-PF, pana baba vandanzwa vachitaura kuti ZANU-PF so ZANU-PF so. Handisiri kutaurira izvozvo nokuti ndosapota ZANU-PF. Inini ndiri mwana waTsvangirai. I am a son of Tsvangirai. That is, it was my president. And now I'm a brother of Chamisa. And it is my brother, my president now, sorry. Saka nyaya iripo varume. Tinotaura tiri kunzvimbo dzakasiyana. Vamwe vari kuBotswana, vamwe vari kuAmerica, vamwe vari kuSouth Africa, vamwe vari kuNamibia, vamwe vari kuMozambique kwedziri kupisa, vamwe vari kuMalawi, vamwe vari kupi, vamwe vari kuAsia, vamwe vari kupi, vamwe vari kuDubai, amen. Mwe kuIndia. Kana tichida kutaurirana chokwadi varume hatidi kumbovandirana. Ngatiite zvinhu zvakarongeka kudai kutaurirana. Ende toziva kuti tiri kwatakabva takakuona nepataveri nekwatiri kuenda. Taakuda patiri. Patakamira izvo zvino ndo petiri kuda nekwatiri kuenda. Kuti toita sei. Ende maaudio edu iwawo ari kutaurwa navanhu munyika. Vari kumanzwa. Ende vanhu vazhinji vacho vari kuZANU-PF. Vari kuzviti maZANU-PF vacho ivavo. Vari kuzvinzwa. Ende havachagoni kuzviramba nokuti vakatova mazviri. Kuti vazvirambe vava kungohaidha pasi saJoji Charamba wava pasi pemiti pemakwenzi nepasi pemabhiriji. Nokuvinga futi vacho ivavo vamaiti kudiaspora muri kutsvakei. Nhasi unenge mangwana pamwezvo zvavako kudiaspora iko. As long wango wambuka border kubva muZimbabwe watova kudiaspora. Which means the situation iri muZimbabwe newazvichapindirani. Nai. Saka problem ine vamadzikoma edu ava neshamwari nevazukuru nanababa munini. Kana vakanga vari pari nani so vachishandisiwa. Vanotadza kufunga kuti upenyu ihwedha. Ende ZANU-PF inoda muromo wako. Kana kuti inoda chisimba chako. Kana inoda hutsinye kuitira vamwe vako iwewe. Handiti mapaona. Kena vava kutisha kuMozambique. Mozambique iri kutaura iyo pari nhasi. Kutaura kuti we need our president opposition. We need our president for the opposition to come back. We want to know, is it alive or not? We can, if it's not alive, we can destroy everything in Mozambique. Nangagwanga ainde andomisa. Andi akatanga kutaura kuti Frelimo is winning without to declare the vote. Ndo zviri kungoitwa nyange muZimbabwe. Musatora mutemo wekwenyu munodya nenyama kana nezvinhu zvokupamba. Mongoti chero kune dzimwe nyika kana kuti kune imwe imba oti pamba izvi. Rumwe rudzi harwuiti. Kune vamwe vakomana vanenge variko mageneration echidiki akatemekara musoro. Hamugoni kumatsiura. Chindai paMozambique apa mundotsiura. So munozviti muri shasha. Vanhu veZANU-PF hamubviri. Indai paMozambique mundotsiura. Mundotaura kuti asa muri kuita madhoti. Hati maitaura kuti zviri kuitwa
pakinya pa ndezvekutamba. Sumukai izvezvi mutumire masoja enyu paMozambique. Mundoona kuti vanodzoka here.